Makenduru, mastondido, ini bed, ini mapundo, nendo vati, walk breakfast in bed, pie, zoe chichi, nendo kushitiripi mari, moya ubedi, bedi nenda ndakalongera. Zakadaro, zvese zvandakaronga zvikudayo munda southwest ne hazvo mavanoziva inyama yepesi pesi ndiyaperekedza chikomo chedu tinda kunotsvaka mbudzi. Apa mota tasiya uko kutaande 2 kilometers tasiya mota. apa ndagombegwa okay zvosisi vangu ndo vagombegwa negomo zviri sei guys izvo tino kunonzwa ne kwatiri kuno kwamadhaisa tiri kuhambira mwati kumabhuku kwana madhaisa tabva uko kwedu uko saka kusviki kombi kuno kwatatiri kwatauya kuti tione mbudzi dzikutaugwa nzi dzakawanikwa dziriko. Uyu mukomana ndiye atotiudza kuti kune mbudzi saka tamuka makuseri apa ibirthday rangu ndakatodhiniwa ndineka flume mwana saka akukwira makomo manje ari ngoti tipasera apo ndo zvari kutaura mukomana ndo zvari kutaura wabva kare kuti tipasera apo saka papi tipana pazipati apa ungozi ngoti pamutunzi apa padzibani chasara kunosvika pamusoro paunoona pakachenapo. Nhasi gomo rikwira. watahope ugari papa pane pamusoro pegomo kaiti panechi munda utokachi andingadia wataura kuti hanzi kupinda pamusoro pegomo vakonangopera kusinda watogona ungangotoduza aposamuza Unifle imga. Mga ni basore. watisisimisa zveo torumwa vozvasungirirwa chamagudo hauioni iyoko hivi uko kune churu zvopanishimenti chaivo kune vanhu ipabva ilizi rosonodiwa apane pasina vanhu apa apana vanhu shamwari ukadziwana pamanje avo vari uko avo vakabata muchiuno kuzasi uko tarana pakati pedzimba apa munhu
kakuru kusenga munhu unosenga akawa chaiko. Takudzokera guys, tafambira dhongi rakaora. Yes, Mausi. Uyo Shiro na uchamuziviri. Uyo kumboya chikuya ndakarohwa shishi. Saka unouya nguva itotaura zvembudzi zvacho. Wati panonzi pamani? PaJames. Right. Zviri sei nhai Mausi? Mbiri. Ndiri dzangu. Ndiwokura zvo. Ndokuti kwai vakomana vanhu vanorova ndakarohwa kuti ase ndichafa. Kati ndobva kunyarara kuti zii. Wokura. Kanzi nawokura kwai ukavakira kumusha kwomukadzi ndione wawanikwa. Mapendulu, mastondido, ini bed, ini mapundo, muzinde ndo kwati, torera waka breakfast in bed, pae, zoe wao chichi, ngino kushitiripi mari, moya ubedi, bedi nenda ndakalongera. Ndakadaro zvese ndakaronga kazvikudayo munda southwest
Ne hazvo mwari vanoziva. Inyama yepesi. Sure. Pesi ndiyaperekedza. Ravharika. Kunoravharirwa nezvimiti. Wafamba wabayiwa mwana wamai vangu. Wanyara wawa.